inini ndemusikanzozwa. Waita musikanzwa yeye? Antereri. Zvakabva kupi kuti ungoita mauneri? Yeah. Zvi zvawaita kumba zvakaita kuzouya kuno. Iyo yemusikanzwa. Ko nawo yekuuraya kwevanhu makainzwa here? Ndakainzwa. Saka makuita sei kuti munge makachengetedzeka? Atongorero tikawanda. Tikawanda ataka. Munomataka sei muri kunakira mune makarohwa negulu dzenyu? Aiwa akatatabura tombo. Ko pakurara sei muchirara makaisa? Sei makarara muchirara makaisa masaga mumusoro? Munozoona sei munhu anoda kukuurai? Izvo nditufuga magumbezi. Ari murume. Pepapo atipambe manheru tipangurara. Usati tinoona wewe une mwana muzvifambisa sei hauzotourayi mwana here? Vanhu vaisangoti vanhu vakureonekwa varara kwavo vega kumadondo uko. Vasina kuvanhu vanhu vazhinji vanokachifamba Uzati vanhu vanenge vakasitika negulu. Imi maka munorova gudu here? Vanourayiwa. nevamwe vangokamuka 24/7. Saka munodi munorarama sei muno mutauni? Vakabaka. Munorarama sei mutauni munomu? Yekukumbira. Kationa une mwana manje anoda porridge anoda chii? Ndokukachimutengera mapotatoes makuseri netii. Kumba makabva sei? Chichainetsa? Hapana. Makangonakidzwa zvei? Musikanzwa. Uzvitora musikana akanaka kudai zuva rokunakidzwa nokugara mutauni shuwa. Aiwa mutauni hamuna kutogara navo pakugara. Pakugeza munoita sei? Kugezera kupi? Vana vangu ndokugeza makuseri Une chigubhu. yemuhubhaketu. Asi nyaya yekuti vanhu vari kuuraiwa wakainzwa here? Wakainzwa kupi? Muno mustreet. Zvainzi chii? Vanhu vari kuuraiwa vachibviswa munhu. Saka imi muri kuita sei? Susu tozvichengetedzawo takagara panzvimbo. Saka mautorara makabata mapanga. Hatina tikabata mapanga. Kumidza kutorara. Hatichafambi. Ini ndingangoti nyaya iri kuitika pavana vari kugara mustriti avo. Zvisvo vari kuurayiwa. Nenyaya yekuti paanovasvikira munhu wacho ari kuuraya anosvika vari flat. Kana achishandisa dombo kana weapon kana chii autovakuwadza. Saka zviri kurwadza. Notova mwana wacho tinotovaziva ndotengeswa mutauni toswera nawo. Unozongonzonzi kwakati kwabatwa mwana kwakati kwabatwa mwana. Saka I think dai hurumende yangokwanisa yamboita kuti vana vaendeswe kudzimba dzavo. Unotoma wacho tonevabereki vakatokwana. Asi nenyaya yemasekamusenzizi ekumba nonga ndovati vatiza uye mustriti. Saka dai vabasa kuti vandodzokera kumba vodzokera. Wanda kuenda kumahome woendeswa kumahome nekuti muno mustriti hamusisiri safe.